Mambutas. Ndamira pabepadarirwa mambutas. Zveizvozvo zvechokwadi. Zvese zvichataura ndezvechokwadi. Ndikanyama chabatwa nemhosva. Ndikanyama chabatwa nemhosva. Mwari arimubatsirawo. Mwari anobatsirawo. Pamusoro yechakamiri. Pamusoro yemadavadari. Inondotwa iri mukono wasauka. Ndakarodzwa kwamuponda kana kuti chionesi. Ndine vana vangu. Ndandine vana vangu 4, wani mukuru wacho akafa. Ndasara ne3. Wechi3 wacho last born aishandira Texham temamombe angari contract. Saka aita contractor kudaro wakashanda nemwana wangu kutimu. Ini ndaishandira kubatana ndakazongofonerwa musi wa7 May 2021 chinzi tatenda akwara serious. Ndobva ndati haana kutofa here zvekuti serious. Zvikanzi aiwa haana kufa. Ndobva ndanzi motomhanya kuold muchari. Saka ndakamhanya kuold muchari. Andazosvika kuold muchari ndafonwa nakansela. Zvikanzi aiwa chitoitai straight kuenda kuMutare General Hospital. Ndasvika kuMutare General Hospital. Ndasvika ndikaona mwana wangu aiona dumbu. Ndaifunga kuti idumbu iwo uri musana. Akakwara spinal cord ari kungobleed. Akaradzikwa ari kutobatsirwa nemadoctors. Saka ndakanzi chimbomirai ndobva ndamira. Ndopa apedza kudrespa ndopa akazonditi tendai munoona mwana wenyu. Ndakaona mwana akakwara spinal cord, achagoni kumuka, achagoni kufamba. Ndauya naye mwana wacho. Saka mwana akaradzikwa muMutare General Hospital. Vakabatsira kuti arapwe ipapo. Saka muMutare General Hospital ndobva tanzi chibudai muende kumba after 6 days. Vandati ndinobuda sei haagoni kumuka, haagoni kutozvipidimura. Ende akutopfeka mapamba. Zvikanzi munogona kuenda naye kumba. Ndobva tabuda ndakaenda kundogara kumba kwemwana wababa mukuru wangu kuChikanda. Ndagara kuya tete wangu wekuHarare, hanzvadzi yemurume wangu yakabva yazouya. Ndokubva vati hazviiti kuti mwana muende naye kumba. Indogara kumabhonda kunyangani kumusoro. Saka wakabva wanditi mwana ngatiende naye kuHarare kuParire Nyatwa. Ndobva tasvika kuHarare kuya tete ndobva taenda nemwana kuParire Nyatwa. Akatanga kutorwa zvema x-ray. Ndobva tanzi mwana wenyu akakwara zvakanyanya. Akutoda kuiswa simbi musana. Saka mune mari here yekuti aitwa operation. Aiswe simbi. Ndikati mari yesimbi handina. Ndobva tanzi dai matsvaga. Simbi yainzi 1500. Ndobva ndati handitomboioni. Baba wacho akashayika 2008. Ndokubva tadzoka kumba takabva tanzi chimbogarai kumba muchiotsvaga mari. Ndobva tagara kumba kuEast kwatete wangu iwawo. Tagara kuya mari takatangokumbira rubatsiro kuwana. Mari yakabva yasvika pa1300. Chechi yangu inoramba Taifa United Apostolic Faith yakabvisa 800. Uye ukama wachibva wabvisa yakabvisa asi yakaramba kukwana. Ndobva pazoita mwana watete batsira bva yakwana 1500. Ndobva ndaenda kuJemaston Enterprises. Ndakasvika bandabhadhara simbi. Ndokudzoka zvekuParire Nyatwa ndobva wati alright. Asi pakuriwa mari yemachiremba. Saka Dr. Tagurwa wekuParire Nyatwa wacho anga achida kuita operation. Mari yakazokwana muna October 2021 iye. Ndokubva zvanzi ini Dr. Tagurwa akabva ati handichagoni kuti ndioparete mwana wenyu. Nokuti mabhonzo abatana futi akapesana. Ndobva wati mototsvaga maneurosurgery vanoziva nezvemaspinal cord. Ndobva wanditendai muno Dr. anonzi Dr. Musara West End. Ndobva ndaenda kuya ndobva ndasvika bvatana naDr. Musara we. Dr. Musara achibva ati uyai nemwana wacho. Ndikati kuti ndiuye naye ndoti haya monda kubva kuEast View. Zvikanzi alright uyai nemakadhi. Ndikaita nemakadhi. Ndasvika nemakadhi paya. Ndobva aona makadhi ake zvikanzi mwana wenyu akakwara zvakanyanya. Mochitotsvaga mota mouya naye. Tomutora futi imwe x-ray. Ndobva wamutoresa futi imwe x-ray. Ndokuona mabhonzo aya tobatana. Akangopesana pamusana wake pakatoita zibundu pamusana. Ndobva wati kuti ndimuoperate ndiri ndega handichagoni nokuti mabhonzo ake abatana akanyanya. Saka ndakutomubatsira nemadoctors mamwe andichamuoperata naye. Saka wakazobva wati endai mochitsvaga futi mari yekubhadhara Dr. iye naDr. Musara nomwanzi Dr. Nyamhunu naDr. Mwangaripo separacho ndinaro. Saka wadaro wakabva wazi patatsvaga mari. Vana tete vakatsvaga. Ndaifonera Texhua achiti ndombodinawo mari contract handii ndaifonera vachiti handakana mari. Saka moda nditowo sei? Ndofonera muridzi wemota.
muridzi wemota anga ari ega, contract anga ari ega. Ndofonera muridzi wemota akazombosvika pakutombopana namasoko nevana vavatete wangu vachiti saka muda kuti aite sei kumwana uyu. Ndobva angoti handitorina mari, ndobva anditumira $20 pamukuru iyi muridzi wemota. Ndikati mufunge $20 yamanditumira inokwana mapamba, si munhu akupfeka mapamba. Endishuwa ndakatengesa mapamba mari iyoyo. Ndobva vanhu vazoreza mari iya yabuda. Ndobva tazoenda kuparire Nyatwa. Ndobva ndanzi endai kuparire kweNyatwa kwacho anotoparetwa ari muma-private wards. Ndobva ndasvika kuprivate ward, ndobva ndatsvagirwa nzvimbo imomo. Mwana wangu bva azooparetwa ikoko kuparire Nyatwa. Arimo imomo kwakabva ari mutiyeta akabva anzi kurudiwa 27,000 yekuti awedzerwe ropa. Ndobva ndati amufunga handina, zvikanzi iye zvichatomuopareta mwana wanyu ropa ndoratomisa. Saka ndakafonera vanhu vekuchechi, social welfare yekuchechi kwedu. Ndokubva yanditi horai ndichimhanyai kuna 40 tikutandidzei mari. Ndakapiwa mari shuwa $200 mazuva acho yaichinjwa iri $200 ndaibuda $27,000. Ndasvika kuya ndakabva ndabhadhara ropa riye, mwana wangu bva aitwa operation. Ndobva agaramo 1 week. Agara 1 week, zvese izvi zvindaiita newekukama wekwamuponda kana kwachioniso newekurusha kwangu kwamukona wasanga. Saka newamwewo waibatsira newechechi. Saka mwana wangu apedza kuoparetwa kuya akabva anzi anofanira kuenda kuruwa rehab nokuti anga asingati haachagoni kufamba. Ndokubva akwanzi kuruwa rehab kuya kudiwa $37,000. Ndobva ndati vandafonera mwana wababa mukuru wangu wanogara kwamapara. Ndikati mufunge ndozvataura asi ndakudzoka kune mwana nekuti mari yacho kaina hatichaigoni. Ndokubva wati aiwa mainini regai tibatanidze futi wekukama kuno kwaMutare. Ndobva wangobatanidza shuwa tichibva kutongoisa muakaunti yeruwa rehab. Ndobva yabhadharwa kudaro. Mwana wangu akagara kuruwa 2021 iyeye kusvika muna December, kubva October kusvika December. Wakazobutswa nekuda kweCovid. Ndobva ndabuda ndobva tauya kumba takagara kumba kwekwe. Akupfeka mapamba. Ane maronda, mazironda ari mumasaidu. Nepamusana apa atori nemwena chaiwo andinodresa. Saka ndagara kudaro takagara. Ndichifunga ndichiti pamwe contract yachandibatsirawo. Ndaiwapa zvichemo vanhu vaika mwana wangu hazvisi kuita. Maronda ari kuramba achingonyeketeka. Akangoita blister panobva tongoita boka, potoboka potoita ronda. Ndokubva waingonditi handina mari. Saka contract yangu musakazondiponditsvagira akazoti aiwa vangu vachicheka kusviba vachicheka mapoza vaicheka ikoko. Ndokubva anditi horai totaurai nemukomana wenyu wani auya abudise mituko. Asi still mari yachanga isingakwani. Saka mukomana aibudisa malonzi akabudisa iwawo. Ndotenga mapamba, ndotenga mishonga, ndotenga maunibag, ndotenga zvese zvaidiwa ipapo. Chikafu papasina. Kusvika mwana akasvika pazvekuti ropa rakangopera. Zvakaitika ndaenda kurufu. Pandakangodzoka ndakangoona mukomana maoko ake awaiti, mazita awaiti. Haachagoni kudya zvese zvachagoni kutaura. Ndikati atenda chii zvikanzi mai hapana. Ndikati asisina ropa. Ndakangotarisa kuda ndikati iropa usisina ropa. Ndafonera wekukama wana baba mukuru nana baba mukuru ndobva ndati ndozvaita teni. Ndobva watomhanyiswa kuRoad Mutare. Ndasvika kuRoad Mutare kweve. Ndobva ndanzi kurudiwa mari. Mari handina. Ndofonazve ndotaura kuti kurunzi kudiwa mari. Vanhu vaingomhanya mhanya obva awedzerwa ropa. Awedzerwa ropa riri. Akagara muRoad Mutare 1 week. Ndobva abudiswa ndokubva tauya. Apa nyaya yanga yakumapurisa. Pekutanga yakanga iri mumaoko masajeni. Amwe sajeni takati karurobuda ako. Ndowakonga ine nyaya iyoyo. Saka sajeni ndaingowafona ndichikuHarare ndaiwafonera ndichibvunza kuti ko nyaya mwana wangu yaapapi. Zvikanzi izvi madha nyaya yainzi kwaDC kukoti nekuda kweCovid. Saka hakuna nyaya dzapinda dzakawanda. Ndati asi makotarisa here madhoketi. Zvikanzi ndatarisa hakuna. Ndandisiwa iye mupurisa aitwa ndinyepera. Saka pendakazodzoka zvekuno ndakazodzoka kuPenalong. Ndochizvika kuPenalong. Ndosvika ndoona nemasajeni madondo. Ndobva wati madza nyaya yenyu tiri kuiziva, tiri kuigadzirisa. Nyaya yanetsa driver asi kubatika. Driver tikabata driver ndikoti nyaya yenyu ipinde mukoti. Nyanauzoti wari kuedza kuti 3 years dzikwani. Saka zvadaro takagara ndichingobvunza kumapurisa kuwe. Kusvika ndakazosvikazve pekuti ndakambofonera ndakazwa Commissioner Nyati wachitaura paredio. Wataura kudaro wakanditi kana paine waiti kana paine vanhu vanyaya dzavo dzisifamba musha. Shuwa ndakasendera commissioner message yemwana wangu nemaronda ainawo ndichimboatsanangurira.
hapana saka komishina wakabva wandifeya kumutare rural ndasvika kurural kwekwe ndakadaidzwa ikoko ndasvika kwekuye ndobva ndavatsanangurira wakabva ngoti amadza orit asi driver munomuona here ndikati driver ndomuona zvikanzi regai tichamubata shuwa hakuna kupera 1 week driver akabva abatwa akabva avharirwa kuremand nyaya hainombopinda haina zina rakambopinda mukoti kupenda nonga achingoti zvese tiri kugadzirisa saka tagara kudaro ndakazotongozwa kuti driver wayo atobudiswa ndikati kuwakabudiswa sei nyaya isati yatongwa zvikanzi akabvisirwa bhewa ndobva zvatongonyarwa zvakadaro ndobva tagara mwana wangu maronda anoramba achingowedzera ndakasvika pakuzobata wekwachiri pamberi wana akimo mutamba nezvishango ndakabata baba wacho ndobva ndati ko baba muri kuziva here kuti mwana wangu akapara mhosva kwendiri ndakanga ndapiwa nhamba dzake nemwana wasisi wangu anogara kuzimunyoko ndobva zvanzi hatisi kutomboziva kuti kune mhosva yakadaro ndikati kana zvichibvira tionane titaurirane nokuti tsaona yakaitika mwana wangu anga asingadiwo tsaona ini mwana wangu anga asingadiwo tsaona saka zvinhu zvazvakanaka kuti tingotaurirana tione kuti tarapisa munhu zvinozotera pamberi tozotaura baba wacho shuwa wakazouya nemwana wavo ndobva wauya kumba kwangu ndokusvika kwakona maronda iyena haana kutombomira kuti atarise maronda aya nekuti ona kuti zvazvisikuita saka akabva wangodzoka uchiti urait regai tione toita sei saka iwo waniwo loya ravo ndobva ndaendawo kune loya pane akandibvifeyawo kune rimwe loya atinonzi Mr. Chibaya anoziva kuti iloya rababa vangu ndasvika kwaMr. Chibaya kwekwe Mr. Chibaya wakaedza wakati since maita maclient yangu mese hazvichaiti kuti ndimire nemo mukoti ndakukuedza kubatanidzai semhuri mutsvage zvekuitira kuti mobatsira maya nemwana wavo muchimupawo zvekuita zvekuti mwana wayo ararame saka wana akimo havana pekutanga kambobvisa $50 ndati ndapererwa nemapamba ndabharura matshirt ndabharura kuita mapamba ndobva atumira $50 ndobva tatenga mapeki mairi emapamba nemushonga wandakatenga hazvina kutokwana hazvo kechipiri kacho bhazo ndipa $150 kechitatu tazotaura naMr. Chibaya wakandipa 500 achindoda kuti ndiwaitire project yekuti wafidhe huku kana ungotsvaga chimwe chinhu chekuti waite ndikati ini huku ndinogona kudzifidha asi kumba kwangu hakuna mvura kumabhonda kunonetsa mvura wakanditi aiwa ndokugadzirirai toita tengi majojo tengi toisa mvura tokuvakirai zvikwere chichichi vabvisa 500 tifanire kutenga marata masbestas nesimend takatotenga nebrick force kungoitira kuti pamwe zvichakurumidza sematauriro angaita Mr. Chibaya saka Mr. Chibaya pavakangoona kuti munhu akungoti zii ndakavafonera ndikati Mr. Chibaya vanhu venyu vatongonyarara simende yakutooma masbestas izvo handina chekupfekedza mwana wangu paakanga apera ropa mumashuroko akanzi anofanira kudya chikafu chine maproteins akawanda nekuti akungoita maronda kubva muwestum hakuchashandi and akakwara ine 21 years izvo ane 30 years ndindogara naye tiri true mukoma wacho vamwanongo vachingoitawo mapatitaime avo achidzoka saka wakabva wangonditi inini hakuti mazoenda kukoti nyaya yenyika ini handichaipindiri ba nokuti ndatoda kuedza kugadzirisai plus musazondifonere pakuti ndikokumirirai mukoti vandati alright uku kumapurisa ndichingobvunza driver abatwa here vachingoti driver hatisati amubata kusvika gore rapera October ndopendakazofonerwa nemupurisa zvikanzi tauya magadzikai kupenda longa mutore outcome yabuda kumapurisa driver tatomusunga akatotongwa atokuremand ndikati ko handipindi naye mukoti here zvikanzi uya mongozvinzwira kuno toda kupai tsamba yekuti munokleme kuti muone kukombanzetwa mwana wenyu ashuwa ndakaita saizvozvo ndapuwa tsamba ndakabva ndaenda kucivil court ndasvika kucivil court kuenda civil court yakandindifeya Legal Resources Foundation ndakuti Legal Resources Foundation Legal Resources ndakambotanga kuiswa kuLegal Aid ichibva iti nyaya yonyu yatwa ne3 years nyaya yenyu hachatopindi mukoti ndikati koinga zvinonzi mhosva iroyi vanhu saka mbuti here nyaya ingopere mwana wangu akaita zvaakaita izvi ndobva zvanzi isisi kunongwa taigoni ndobva ndazoiswa kuLegal Resources Foundation Legal Resources Foundation yakanga yaita zvese ikaniwira maletter of demand watoona medical report yakanyorwa naDr. Mutsekwa yekwaDr. Musara zvese ndinazvo achibva kuti ashuwa mwana uyu akakwara ndikavaratidza mafoto emaronda ese ainawo zvikanzi regai chidi oima letter of demand aya ndobva wanyora mari dzavakanyora pakabuda 49,000 zvikanzi mapepa aya maletter of demand aya
1 ndeyatexual mutemamon, 1 ndeyaakimo mutamba neshango, 1 yacho munozi kusara nayo dzochiendeswa moendesa ikoko, asi munoenda muine maofficers amunopuhwa kumapurisa pamunenge muri. Shuwa ndo zvakaitika saizvozvo. Ndakaenda kuZimunya ndobva ndaenda kumapurisa, mapurisa vandawaratidza akadaidzwa akimo akandidaira kuti ndiri kupamarangi ndokwendiri. Mapurisa akati anyaya iri panapa inyaya hombe, unofanira kuuya, mai ava wasi kutodzoka bakumba kwavo vari kukumirira. Wakazosvika kuma5 zuva rodoka ndokubva aratidzwa tsamba iyi zvikanzi unoiziva here nyaya? Iye akati yeshuwa nyaya inoiziva. Zvikanzi mari yanyorwa apa unoigamushira here? Iye wakati mari ndinogona kubhadhara, asi mari yakawandisa iyi irunzi within 7 days. Pa7 days apa ndigoni pa 49,000. Ndobva wati saka modini? Zvikanzi tosangana kukoti. Ati alright. Akabva aramba kutosaina shuwa pavangu asaini. Ndobva ndaenda kuPenalonga kumabhonda kweduku. Ndobva ndapuhwa mupurisa paPenalonga police station. Ndobva ndaenda neyatexual mutemamombe. Ndasvika kuya ndakasvika ndokubva zvanzi ndakaenda nemaofficers 2. Ndasvika paya texual akati handiverengi tsamba, handina mhosva iyi, handina kana mhosva yandinayo yekuda wandipa yekuti ndini ndakakwadzisa mwana wangu. Ndikati iwa mwana wangu anga asina kukwira mota yamushika kana kuti anga ari pabasa pako, saka maifanira kunga muchiona kuti moita sei nemwana wangu. Kumashure uko akanga ambodaidzwa nemasabhuku kunzi chimbotitaura kuti ufunge kune mwana uyu. Haana kuuya pakati. Kechi3 kacho wakadaidzwa pacommittee of 7 necommittee of 7. Pacommittee of 7 wakanditi ndaneta kutaurirwa zvakawanda namai ako. Ini ndakumirira tsamba inobva kumapurisa inonditaura kuti ndibhadhare mari iyi pamwana uyu. Saka ndokubva ndangoti zvakanaka. Letter of demand ye 49,000 iye wacho akaramba kuibata. Mukadzi wacho ndiye akazoti aiwa ngatiiverenge. Ndobva aiverenga. Ndobva wati muri mari inobvepiko? Inopuhwa ndiko mari iyoyo. Ndobva ndangoti saka maofisa andinanga wakabva kuti ainyarara. Asi chandinobvunza manje ndechekuti nyaya yenyu chairi kuda enforcement handiti kuti zvamakazi mupiwe kubhadhara ndizvo handiti. Saka which means nyaya yakaenda before a court ramajustice ine decision iriko chiri kudiwa kuenforce kuti makwanisa kubhadhara chii mari akabhadhara. Ini dare rino manje harina jurisdiction yekuti nditaure nyaya dzecompensation nenyaya dzechii zvese izvo zvinoitwa nedare ramakaita iro. Saka imimi determination yenyaya iripo, dare rakatotonga rikatopa decision handizvo yekuti munhu anofanira kubhadhara 49,000. Saka imimi zvamunoita manje munochidzoka handiti kune wakatonga chii nyaya kuti munhu nyaya yanga makati abhadhara 49,000 haasiri kudini, haasiri kubhadhara handizvo. Ivo ndiwo vanozvinyora, vanoziva maitiro avanoita tsamba dzavanonyora kuti kana munhu aramba kubhadhara anopiwa nguva yakaita sei, kana asina kubhadhara within time iyoyo ndopamunozwa kuti munhu adini auya abatirwa motikari, abatirwa chakati, aita sei kurikavha kuti mari iyoyo yenyu iite sei. Kumakoti wakati nyaya yenyu haichatongeki, haichagadzirisiki, hatichapindi futi neni mukoti nokuti yapfuura 3 years. Ndosaka tazouya kuna rimwe iri dare rakamufanana nedare. Saka mitemo inokontrora dare ripi nerimwe yakangofanana, asi rino iri manje dare rinonyodhira nezvinhu zviri traditional customary, zvinhu zvetsika magariro ewanhu nechidare. Zvarinokwanisa kuita chete ndechekuti ndokwanisa kutaura mukomana kuti ona iwewe behave semunhu, gara imbasi ndiani wacho ndiupo wacho ndiyo contract wacho textual handiti isu chatoda isu kungoti behave sewanhu. Kungoti just imagine kuti dai anga ari munin'ina wako iwo ari musituation iyo waiita sei handiti, nekuti tiise culture muwanhu
yekuti mushandi usamudi ari kushanda kana aitawo dambudziko ramba uchimuda sekumuda kwaita kushandira basa because ini chandikuziva uri contractor wetimu house contractor uri chii ndotongoshanda ndikachendiso kangu ndinongo haiwa panenge pamukabasa ndiyo contractor anga ndonongoti kana uine chenso ukaona kabasa ndio unozotsvagawo unozenzera ava vakomana ava handisini ndakavadaidza pabasa wanga vachitoloda wagonyeti wanga vachiloda motikari vachienda kuti ndinoflotira mugonyeti vaida kutobhadhara wase mabhadhariro ndandikuda kuitoa akanga watora ndiani ndibhaya aitenga timu uripi bhaya ari kuharari saka kana asiri wako iwoga asiri wako bhaya wacho akaemploya munhu ka ndiye responsible saka iwo waizoenda kudaro uchizibhadhara 49,000 sei kana munhu anga asiri wako ndo zvakandishamisa izvozvo wakaendera kudaro wari inini chiitiko chakaitika inini ndanditori witness kumapurisa mamiri anga akaita nyaya ndati kukoti wakaenda kukoti ndakatoendawo ndichingoteererawo nekuti ini ndatisini waiteerera koti ichitongwani driver anga akasunga saka ndakatoenda namai ava inini da kunoenda kunoteererawo nyaya yekuti iri kutongwa sei driver aisungirwa yei aisungirwa kutsika munhu akatsika munhu driver ndiye akatsika munhu ndosandotira kuti lingika kuti munhu akatsika munhu nacontractor nani zvese zvinombouya papi apo zvinobatana papi apo munhu akatotsikwa nemotikari chakaitika ndechekuti motikari yanga yakaloda mapozi last load saka vanhu vakabva vatokwira bhozi vakabva vatopira pamusoro petimu kuti masoro saka yakanoenda kunodambuka manhingirikini pane simbi yakaenda kunodambuka yanga yakayotaiisa maaplies anobata mapozi kuti asadonha saka mabhelts yakabva yangodambuka timba yese bvayaenda pasi saka yaenda pasi vamwe kumana 2 ndo vakabva vanowira wakaenda timba kweko then inini ndakajambira kuvhali umwe abva ajambira kumashure mashure saka uyu mukomana uyu akazotsikwa nemota akanobata zvimabhazi zvekumberi zvemotikari haana kukwara ipapo akaramba akabata motikari yanga yamira mapozi ese akabuda ese pakasara kusina kana mwana saka yakamira kudaro uyu akazotraya kuda kujamba kuti anojambireko ndaandiri kuyako saka motikari yanga isina chipani pasi yanga ingori nemasimba saka gumbo rimwe rakabva raenda kunze rimwe richibva rasara mukati vapirikisha vabva adonhera pasi pemotikari adonhera pasi pemotikari ndipo akatraya kuda kukambaira kuti abve pasi pemotikari pai driver ndipo akabva asumudza uchi motikari achibva arohwa nemadhabho wheels panapa nemadhabho wheels vaenda unomirirawo ona shamwari watsika munhu panapa masoro vamwe wacho vangutuwa yangu atofenda warohwarwa nemapango yanga ari uyu tibva tanoenda kubatikana driver yakutakura ti wanga vari pai kwakwaisa murodhi uyu anga ari murodhi achingochema ari murodhi kudaro atsikwa nemotikari ndo driver ndipo akafonera muridzi wemotikari bosi wangu taita tsaona kuno ndatsika munhu masoro wakabva wauya wakakurumbidza kuuya inini ndakafonera wamuchemo anga ari muridzi wemunda imotaicheka imomo wakasvikawo nemukoma wacho wemupana iye akaona chiitiko changa chaitika icho uyo watibva watotora munhu uya vachibva wamisa motikari kumhanyisa kuchipatara odi mudari ini ndakazoteerawo nakanzira muchemwa nevamwe 2 takaenda papolice station kunoisa ripoti ipapo kuti ndo zvaitika nyaya yakupairira sei mai avo warusunga iwewe ndo zvinhu zviri kundishamisa because ini ndaitobatsirawo sekuti ndinext door wangu kubatsireko ndaitoita uyu ndakaona regai wataure maiwa wavo kuti sei vari kuti iwewe ukombadzeta mai sei muri kuti ava vakombadzeta isu takombadzeta nokuti ndiye aishanda nemwana wangu ndiye anga ari contractor zvekuti mota muridzi contractor anga ari kuhararika iye ndiye aishanda nevana mumabhonda achitora vana achishanda navo kwakusiri kushanda kwekutanga ba ndokunga tatendawo chouri muno nekuti anogona kutaura ega kuti ndaishanda naye tichishura miti tichilodha iri order yake yemunhu anenge adaidza kuharare anouya kotenga timba pamusoro yamai musi waita tsaona akanga adaidza mwana wenyu kana kuti whoever wenyu mimi ndiani ndeuyo here ndiye iyeyu nekuti vanga vagara vachingoshanda naye
Saka uri kuramba handi yakatsika mwana driver nyaya haisiri nyaya yekuti munhu akatsika ende inonzi itsaona yaitika chi pabasa. chandoziva ini kana kuri kutima kana ari contractor kuti acheke mapuranga ane macertain requirements ayanozi afulfile first before asitatenga acheka mapuranga. Ende chimwe chacho chekutanga kujoina NASA, ende NASA ndiyo inofudai kuti take care of this person. Dai contractor yakanga ine chiro anga kajoina NASA, but now NASA haisutawo nezvayo because it means kwandiri zvotoratidza kuti chinhu chachipika it's an illegal activity. It's an illegal activity. Chinhu chamamuvita chachisiri pamutemo because contractor wenyu anga register kwamamutora mamupo mamutora kupi ndandiutika kana mutora mapoka anditi kuenda kutora kumba kwangu inini kumunda kwangu inini kwakasiyana nekungori kutora kuboda timbers nekuallied nekuoto because kuoto kune mutemo, kuallied kune mutemo wekuti vanhu vako wasati wapinda kucheka one protective clothing here machain operators akatrainwa here ane tsamba here wajoina here chi NASA wada kune zvakawanda kune signage wanyoresa here zvekuti kuzikanwa kuti tree felling in progress kwakati zvinhu zvese zvinoitwa izvozvo and ndosaka ndikubvunza kuti makambani andikutora nezvayo ndo kwakucheka nacontractor here kana ndi contractor munhu akangotengesawo matanda ake muarea make munhu akangotengesawo matanda muarea right that's why ndo pane chiimanje ipapa ndo pane dambudziko ipapa. Saka nairi dambudziko iroro manje zvakureva kuti zvazvikuda kuitira zvachachi vanhu manje kuchinzwisisana kuti zvo zvadai todii tobatsirana sei, not issue yekuti titi because zvakafanana kuti nhasi ndine hardware shop mamutaki anditi gonyeti rouya saka panoona ndoziva kuti gonyeti kana rauya padaona rukufurunda $85 per person. Saka inini ndikakutora kuti gonyeti rauya kumwana full deciment and I haven't signed any contract with you yekuti ndiuita basa rekuita sei rekutodzikisa simende yavo and asina kuti kana uchidawo izvi ndinoda munhu anongodzikisa for that time zvazvatofura gonyeti iro rikatoenda simende ikapera iwewe neni tatosiyana and asi chatakuta manje chekuti munhu akazotsikirwa nesimende manje ari kudzikisa simende kubva mugonyeti rangu and it becomes my responsibility because ndindamuedza akuona nyacho baby, it becomes my responsibility. Why? Because ndini ndamudaidza although pasina contract of employment asi ndini ndamudini. Saka inini semunhu anditi ndakuchitika namunhu arwara akwara ndopindawo ndichibatsirawo nimwe side kuti munhu arapi. Kana munhu afa ndinouyawo ndakutengawo izvo nezvo anditi asi kusiri kwekuti kuyauka zvandaita ndini everything is become my responsibility. No, anopindawo anditi asi hapana contract of employment, hapana chiba. Angangona mbuya zvinozotaura kuti chandikutora kuna wakomana ndichikuti right now munhu ane mhosva anditi ivi nyambo driver wacho anenge ari mujeri, ari mujeri wai nyaya yakamupinzira mujeri ichii nyaya ina utongwa ba nyaya yapepa mapurisa akanditi iyo zvizvi yatamupa 12 months dzakamupaidzi ndezvekuti aidrive asina license 1 2 mota yanga amudrive yanga isina mapepa akakwana. Nyaya yake haisati yapinda ikuwana kwemwana wake akandakaziva nyaya dzaambobatirwa izvizvi hadzinei nokuwana kwemwana wake. Nyaya yekukwana kwemwana wenyu haisati yapinda akamubona. Saka iyo yekukwana kwemwana wenyu is a separate case altogether kubva kunetsa
yatanga kubatirwa izvi ndechii ndekuti uri kudhiraivha motikari usina chii usina license. 2 motikari yori kudhiraivha haina fitness chii certificate ndo dzamubatwa nadzo. Asi imwe yacho kuti manje usina zvinhu izvozvo izvi wakabva waenda kunotsika chii munhu haisati yapinda ndakavabvunza kuti nyaya yenyu 3 years dzatokwana. mitemo ine nzira dzakawanda dzekuti muite go around that. Mitemo ine nzira dzakawanda dzekuti munoitenderera sei. Pane mapepa anosainwa zvakawanda. Ndo kana lawyer renyu ruda zvekuti rukubatsirei chaizvo. Ko munhu kana achirepwa kana munhu akabatirwa repi yakaita 7 years ago 3 years is not free. Chiri important kuti your case was it reported within the 3 years. Those are important. Akamuzira zvotambo kuti nyaya yenyu kuti yakamangarwa here within the 3 years. And outcome can take 15 years. Asi yakareported within the 3 years. Reporting period is 3 years. Within 3 years. So as long as you don't know that report within 3 years, nyaya yenyu haitoperi pakusvika yadii yasvika kupedzisira. Mapazombe vanozwa. Saka wamwari kutaura vanhu vanongoda kunyepa wachindengeridzai. Asi chokwadi ndechekuti nyaya yenyu yakaitika within period ikarepetwa within the 3 years andika 3 year period. Saka nyaya yenyu inofanira kunzwika. Andi mukatoita izvi mapurisa inotoita ne issue yekuti why is this case isina kunzwika within this 3 years. Saka mutoona nyaya dzese dzavanhu dzakariporwa 3 years dzane 3 years dzariporwa dzakati dzese dzabva dzaraswa. Akamona zvinongotokwa. Saka sei idhazi yenyu iraswa. Ayo munobatsirika mbuya tinokubatsirai kuti nyaya iyi tisvike kwairi tinyatso kuzwa kuti nyaya iripo. Asi chamunofanira kuandastenda chete ndechekuti uyu mukomana haana conduct of employment nemwana wenyu. Uyu mukomana muridzi wechii wemotikari ane yake mhosva yekudhiraivhisa motikari yake munhu asina license, knowing very well kuti munhu hana license. Kudhiraivhisa futi munhu mota isiri roadworthy, knowing very well kuti mota yangu isiri roadworthy. Andingamunoda zvacho. Saka hamungandiona kuti pamhosva nhasi dzakaparwa dzekuti munhu adhiraivha asina license fitness iyi chaichai iri critical ine upenyu hwemunhu yobva ndiyo yatichaibata. Ene repa iyo yako koti makamboenda koti muridzi wemotikari mimi anachenda kudala ausatenda koti hauna kana kutomusuka siani akimo mtamba neshanga akimo iyo akumaona kana kutodaidzwa kumapurisa ndakaenda mapurisa akati ndakaenda kakawanda wachiti chii achitaura nyaya kuti kutanga kwa akino akambotiza saka nditonga ndakabatirwa panyaya yacho akino azobatwa tata uchitomubata kutobatsirana kumutsvaka azobatwa ndiye akazowanika aine mhosva akaenda kudai koti. iwe ukazi chiyo nenyaya yekuimploya munhu asina license ainonga yakazopinda kudai. iwe wakambozaona mhosva inini pakuimploya munhu asina license ndakanga ndiri pasaidi rekuti handisingazvizivi kuti haana license because akanga akandipangidzira pepa raita kuti wakarasa license. akakupedzisira inini akino drive akandipa pepa raita kuti akarasa license. It doesn't make sense. Why? It doesn't make sense. Why? Kana akakuratidza kapepa kuti akarasa license, then why was he jailed for not having J? Zvakazobuda pachena kuti hana. Saka wimizvi anga ine fake paper anga akandinyepera iye. Pepa racho anga radhindwa naye. Because kuti uzopiwa pepa rekuti license yakarasika, kune kwaunoenda kuti unyorere pepa iroro. Chakanga chitongori chifotokopi.
Saka iwe wakachibvuma. Saka wakambozvibvunza chidhogo. Semunhu akanga ari kuitirwa basa. Chidhogo. But handikari kuona nyaya yakaitwa nemukomana wako. Saka uri kutiini dambudziko rina mbuya? Dambudziko rina mbuya ndakanga ndimbori pamwepo nawo. Zama nependinogonawo. Nemawanire ndinoita mukurarama kwangu. Ndifunga ndatsanangudza zvatsanangudzana kunyepa kuti ndakambapa mari. Ndichiti zamaiwo kudai kuti mukwanise kubatsirana nemukomana. Saka inini handinozozivawo sekuti programu iyi datataronga. Ndakati sezvo takati wandei panyaya yacho panana tekshua nemumwe wacho. Ngatichibatsirana kuti imimi muchiisawo zvamunoisa ndichiisawo zvatinoisa. Kuti tekshua ndiye anga ari pakati pangu inini nemukomana iye. Ndiye anga ari kuzi ndiye contractor. Tekshua ndo. Ndiye Tekshua utanisi contractor. Ari kuzviramba padare zvishua. Asi ndiye akanga achitibatanidza nemukomana wangu. Zokorora matichi Tekshua ndiye akanga akandibatanidza inini nemukomana. Asi ari kuzvidini? Iye ari kuzviramba. Paakauya kwamuri anga achiti ndiri chii? Ndiye akanga ari muridzi webasa contract. Ndiye anga ari muridzi webasa. Saka iwewe ivi nyangwe mari yako yetransport yekutakura matanda wanga kupiwa naTekshua. Ndaitowana kuona Tekshua. Tekshua. Kuda ngwara. Taura nyaya yaTekshua. Munhu akachitenga mapozi akauya kuapproacha kwandiri achitsvaga pamba nemota yashandini inoda kubvisa mapozi mumunda imomo chinokurodzera mugonyeti. Aipa munhu mari pakati penyu. Mari yaibva Ini ndaigona kungotambidzwa nadhiraivha wetraki iyi uzi aiziva inini ndaigona kutitambidza mari ndomupa mari yake uyu dhiraivha kuti isati netsika muridzi wemunda uno ndaropa kuti muchemwa muridzi wemunda muchemwa ngauya pamuchemwa Arofana uye akichangamira pamusoro. Ndambozwa pakutaurwa nyaya yekuti vakaoda kuvakirwa zvikwere nechichi vakabviswa mari yekuti vabatsire mai ava vakanga vari kuita basa racho ndivanani papapa ndiye kontrakta wacho here nadhiraivha kana kuti ende handizoziva kuti chii chakazomisa futi kuti vasarambe vachienderera mberi bhozi yanga iri initiative yange yakatonaka yekubatsira mukomana uyu wati ndakataura ini ndobva ndaisa zvangu pastage asi ndandakati tibatsirane nevamwe wana Tekshua nevamwe vanga vari mukati menyaya saka wamwe manje weisa wakabva wasiya wakuita kunga nyaya yacho ndeyangu ndega ndo zvazoita kuti uyu amire saka tada tida kutsvaga chokwadi apa kune muridzi wemunda kuti muridzi wemunda akanga atenga matanda kumunda kwake ndiani samuchema manga murudziranani musoro chakamira. yes Wandaisiva apa Tekshua akazotenga zvinhu pandiri. ndiye akatenga matanda Kwandi zvakazoitika kumberi ava ndakazovaziva takutotakura vakanga vakuwara kuendesa kuchipatara. Asi muridzi wecontract ndiani komana Tekshua chokwadi icho ndinotaura ini chekuti inini ndine chensoya izwa Tekshua ndiwe wakaapproacha muridzi wemunda ndiwe wakanegotiata price and everything nemaquantity and everything ndiweka ndiwe here ndandichizivana necustomar wari kuseri kwako mainvesta nechizvi kuseri ndezvakodawo ari pabasa iri muridzi webasa iri ndiani ndiwe saka uri kuramba
basa ndatopedza kare changosara kungoroda mapozi chete. Hauna kupedza kana mapuwa akachiri pamunda hausati wapedza. Kana mapuwa akachiri pamunda asati asvika kudestination hausati wapedza. Unozowapedza business kana matanda received in good condition. Ndokuti wapedza chii? Not kuti matanda ari in transit. Ure akatsvaga mukomana wekutakura matanda ndiani? Akatsvaga? Ndini ndakatono. Izwai mai endai kukotika munopiwa enforcement order yekuti munhu yabhadhara zvakazvaita sei abhadhara. Then vamwe vakomana tiri 1 Andrew tiri 1 mai ari kutambudzika nemwana autambudzika but mimi muripo batsirai mai. Initiative yemama ita yekuti mutsire huku nechii so that mai akwanise kuitawo zvanoita ega yanga yakanaka continue that. Apa ndoda kuziva kuti muridzi wemotikari uyu ari kundibatanidza pakudi iye driver wake ndiye akatsika munhu akatsikwa nemotikari dai akarohwa izwa bam driver wemotikari haana kutsika munhu ari kusakupa. Driver wemotikari akatsikira munhu kupi? Kumabhonda. Handizvo? Ndizvo here? Anga adaidzwa nani mabhonda? Ndiwe saka uta unachikuita naye sei? Iwe ndio wakamledza mabhonda kwatsikira. Lea kapangozetu unayuzo. Auchaima. Niko uliponayo. Boss akapinza mfana kubasa ndiani? Apa vanhu vakangomhanyira vega hautauri uyu mukomana anga aimboita mapart time name handiti vaasiya saka kuzouya kwakazoita mubasa wakatsvagana wega nevamwe vakomana vakangojoina pakuti waronditaura kuti kuya kwakaita ungazozombadhara vanga atitobhadhara mari yanga itorabhadhara kaiti bizi is your responsibility. Unoda kumbhadhara sei iyozi unoda kumbhadhara sei iwe usingamuzivi zvekuti akamboenda akadzoka zvichishamiswe wakadzi vari kuendawo 10 years ari kuenda akangogara ndomwe murume achidzoka aizodzokazve kuno yakatanga naye saka ikudzoka kuenda nekudzoka zvinoshamisa chiri important zvozvo zvaadzoka wamuaccepted ndo chiri important ukati ungaaccepta waa wako autodaidzwa kuti mai ani zita rako andizvo saka iwo mari zizota kuti wakanga amboenda wazodzoka aiwa pati zvakadzoka ndakadzoka kwauri wakadii mudzinga kana ungosa saka undodai angasina kukwana nhasi wangozoda mudaidza muteni iwe ukaitire kako ndiko tinotsvaga vanhu kana wane basa handizvo handizvo saka nyaya yekuiwada uramba wende kuti wakatsvaga munhu iso surprise kuti unoda unyepera munhu yesu ari munomu tese tiri munomu kuti munhu akangouya ega asi auya ega vandazofunga mupa mari izvoutaura kuti akandouya ega kundotanga kuisawo matanda apedza koundokwira motikari yasimuzwa kuti matanda ari kuendei parubheri koundoti nenga pamusoro pematanda kwaasina kudaidzwa vanhu maida kuti vaduke matanda maida wanga vana vakamhanyira mukatora wangani kuti walodi amine pakamhanyira komana mukatora 6 out of 4 mina ngomhanyira kuda kuroda out of 6 vanhu vangada kurodha vangakana ma15 20 wow makatora out of the 15 or 20 wakatora 6 iwe ende pawano wakatora 6 ndiwo wakatora umwe wacho iye ndiwo umwe wacho wakatora pa 6 vanhu vangada kudzisa matanda wakawanda asi wakapika iwewe kuti uda 6 ende uyu wacho ndiwo umwe wacho i6 wawakapika iwe
because unoziya history yake kuti unoti senzei nekuti unoti ziwei nyaya yekuloda matambirechi dai simbi yanga isina kudambuka hai todai tiri pamere nasi udatoya mari yako asi chakurwadza mani chekuti tsaona inowanikwa tsaona asi kana tsaona yawanikwa accepta kuti itsaona ndinongoitika kakusagamuchira ka dai ndandirini inini kuti iwe ndekontrakt wotumira $20 pabiuru kuda 27,000 isimokani cube yacho yematanda unotengesa mari $10 pacube iwe mutainga kanoda macube mari 20 wiza wama 600 saka from 600 ugotora $20 aise yangu yese manje imwe mari inoenda kumuridzi wemunhu aiwa muridzi wemunhu aka hamutani kucheka kamusina mubhadhara mari yake mamubhadhara isusu vanhu kubvuma kwakanaka bambo muruzwa bambo nekuti pamwe pacho munofunga kuti munotinyeperaka isusu taano ma30 years tiri mumo muruzwa bambo munoziya binga guru timbasi munoiziya ri binga guru timbasi hamuiziyi because hamuna contract muchuwa doko ndiye binga guru timbasi varabinga guru timbasi ndiye kuza saka kana when you are talking timber with me usada undinyepera babu nduziya zvakuda akamuzwa zvandandokubvunza zvese zvenasa maoperator certificate matii zvese zvandandokubvunza signage and everything ungabvunza nemunhu afuna kubva kubhawa wake wakutokubvunza dai wakaoni hauna kuita wakamunyumwa pakuti munhu ari kutibvunza macube hauna kumbozvinyumwa hauna kunyumwira apa I know this game, my friend. I have been in this game for a long time. It is not your fault. Kuti mota yakadambuka chena ikazosvika pekutsika chena. It is not your fault because hando wakagura chiabhuka. Iwe wakatohaiwa motikari uchiti motikari iyo ndiyo inoziya basa. Ndakaunzwa motikari yake akaunza ari good faith kuti mota ichaita basa. Sechi sekuita nakwambakaita asi ndo zvavazongoitikawo zvakaitika asi tikuti isusu paine zvaitika sewanu tinodii taita dambudziko rakadaro sezvakaita driver akaita semunhu ngatigadzirisei kuti isisu mai avo vabatsirike tiite huku wawanewo chekuwawane chekurapodi after 6 weeks wokuriswa huku ita sei mukomana weko hachashai chikafu hachashai mapamba hachaiti sei hachadii hamuchafonei ndizvapamusoro itangani inini ndakatomira kuzama nepangu ipo ndinogona wakadibatsira wakamboitei ndaitotakura mwana wavo ndichienda naye kukiliniki pese paida kuadhireswa madoctors ivayo ndaibhadhara pawiki ndaivapa 150-200 ani mazuva ndakata 3 months ndichivapa mari idzodzo ndakaonawo kapart time kangu kushipa ndakatora nevamwe vakomana wavo ndakati uyai tibatsirane vakomana kutoti mugone kubatsira mukomana andi mazuva wakasvikayo pakuti isusu hatichakwanisi mama wakubva wangotora mari yacho yese andi mazuva isusu kumba hatichagoni kurarama saka takusiya mumwe wacho akabva aramwa basi ndakati mbva ndaakurocha mumwe mukuru wacho mbva ndapinza futi basa vaakuchema futi the same problem futi ndakati right ini takuchiwapa ndega mari andi mazuva ndichimupa mukomana wayo $200 enda wapa $100 150 ndichiwapa basa rangu rakabva rasvikawo pakusisawo handisisina basa ndipo akabva atanga kuiwo kuenda kwasapo kunomhangara nyaya kuti mari dzinotorwa nemukomana makambodzipiwa here handina kupuwa mari dzakareba kudaro ndakadzipuwa pavakati anditoraiwo mukomana ngauya asotochekewo achitengesa mabarricades
aiwa Asi- izwa ikwe mari haina kusvika ika tinobatsirana chinhu chinonzi contract inotanga yodii yopera saka contract kana iri kurana mari inenge iri kwena asi contract ikadii ikapera mari hapana because as long as usiri kucheka mavolumes yako aunocheka ndio aunobhadharwa nawo saka kana usina chauri kucheka mari yacho pane pasi ndafarira chinhu wani chakaita chekuti wakati aiwa chitipaiwa mwana wakagara kumba handisi tichibatsirana kuti iwo wachiita izvo kuti tichita mari chiunzwa mari ichipinda handizvo wakatomboisa effort asi katisabva taramba takadii akamona tiri kuti isusu ka uyu wataura kuti no warume wari wangani wemotikari wekucheka umwe ndewechive chitatu driver handiti ngavabatsirana sekubatsirana kwanga ngavakaise sijavo muzondipa response yekuti wakomana izvozvo zvokudza auya chikafu chauya wakudai kuita kuti imi musarambe mukurila kuti mari inouya everyday because the reason why vanga vachikuti wakupei maproject ndekuti vanoziva kuti mabasa avo mari inokwanisa kuwanikwa dzimwe nguva haiwanikwi asi huku dzinge dzingoti dziriko imi musatoo kana mapiwa mari moya nembeu kana kuitora unga source of chi ndio yato source of income yenyu yekuti wakati hatina mari nhasi nemwana kumba hana mapambo aiwa imimi let's accept zvauri kutaura kumana toda kubatsira nemaprojects ngavaite izvozvo imi manage those projects kuti musarambe muri kusunza sazikane bane kusunza kuti mukangozi mapamba vamunini woye munhu eizobvazva kuti mapamba apera ai itai kuti wakomanawo zvauri kutaura initiative yavo yakanaka imi 500 yamakapiwa yeungu ichipwei apana ndakandatenga cement because ndofunga ndakamutaurira ati mwacho akapererwa zviripo here zvamakatenga zvacho pasara madhofe mune cement yakazima aya cement takatoitengesa ndandisina mapamba mukomana wacho zvinayo munochangamira maimona turakubatsira kuti zvisasvikepo mapamba munotenga malaja unodi kutenga mari wachipo handazivi anogezwa mapamba ako anogezwa boza mukati every week every month mapamba munotenga ka emachira aya nekachikusheni zvakanaka ekuti akashanda anogezwa munomageza mumananika mumashandisa kuti for the budget ekuti 8 years munotenga mapamba every week ipo years andi saka ngatishifte tiende kune mawasheboy munokwanisa kuti ungatenga munokwanisa kuti ungageza akashandawo fatime yakareba zvakati handiti muzotenga moisa moreplace nemamwe ayekuti tangopedza kushandisa tobhadharasa anokutorei mari anokupedzere mari kuti mukatanga $200 kana $100 anenge akatowanda about 40 kana 30 it means every day not every 2 days munowacha munandika munowacha sinani andi tomuona isu chirimbotera kuti tigadzise nyaya yacho nekuti zvikurerukirei zvinhu zviite sei tuition asi mapamba ekuwacha kunzai vakazivesiwa apa vanotora ivayo kana vakuenda kumachechi aya anoraspaya kuchechi musesani Monday to Friday anenge achitogezwa mapamba mukadzi ari responsible wese ndozvati saka imimi zvamunoita manje wakomana imimi wakomana chiitai zvamadini zvamakatanga project beside that project and then imimi maimi tirinani April saka kuti April May June wakomana wachipedzisa zvakuita sei wachipedzisa program yavo muchironga zvamurikuza muri kuzvigaira wakomana yes muchiita chinhu ichi chada kuziva ripoti mune muchiuya kuno
every month then you get $100 for upkeep yemukomana here. Right, so 100 here April. Right, change the mukatese. Saka komana chite zvatawira ndiri muri pafeedback wasvika pari neproject iyo ngaiperi project iyo. Aiwa, munongoita follow up mozwa kuti zvakamira sei, then you come and tell me tokubatsira. Mapamba ngati pawacho. Right, next.